nainga yakabata network saka mwana wese get ready. Samba kune munhu wangu wanchazorora pamwe atiziyane asimbotyora uti wangu wandoda kusomora ina ndidi zvangu kunza kutoka mbomorwa vari kucheka kunze kwaunochekwa beta muswe usare ngonzi unotweka havatatiya vana moyo unoteta vanokutotsa mshinsaizi inotenga usangopakura kurenga vanhu vachichanchura maileji yacho inotaura injini yafamba yau amai zvitauya chengeta mukoko wanini tauya usangokedebura kusikanwa kunzi unokudubura amai zvitauya chengeta mukoko wanini tauya usangokedebura kusikanwa kunzi unokudubura dana anoda kudya nyama yakaora dana anoda kudya nyama yamagora anomwa mutsime mune davi rakaora noda mukadzi akatambwa ngepora mudiwa peta muswe ausimbwa usangosimudza muswe usataunge bhoki churu chakapinda nyoka achizodi chinotyisa amai zvitauya chengeta mukoko wanini tauya usangokedebura kusikanwa kunzi unokudubura amai zvitauya chengeta mukoko wanini tauya usangokedebura kusikanwa kunzi unokudubura. Samba kune munhu wangu wanchazorora pamwe atiziyane asimbotyora uti wangu wandoda kusomora ina ndidi zvangu kunza kutoka mbomorwa vari kucheka kunze kwaunochekwa beta muswe usare ngonzi unotweka havatatiya vana moyo unoteta vanokutotsa mshinsaizi inotenga usangopakura kurenga vanhu vachichanchura maileji yacho inotaura injini yafamba yau amai zvitauya chengeta mukoko wanini tauya usangokedebura kusikanwa kunzi unokudubura